Wanana baba chipeneti, wanana baba nyoka yemabhunu. Ndopakudiwa kusunga dzisimbe this time. Kana mune vanonyatsoziva ndibaba Chinogure vari kutaura. Pakuda kusunga dzisimbe apa kukunya, nekuti munongotarisa muchiona zviri kuitika. Chatakutokumbirisa ndechekuti utungamiriri huri mberi huronge demonstration, asi huchironga futi nyaya yekuseri kwakoni, kuti demonstration ikakona kuti vanhu ava varamba kuvhunduka kana kutirimuka, tinotora zvipi zvakare, tinoita zvipi, nekuti hatifaniri kudududza futi. Chandinoda kuedza kutaura ndechekuti demonstration ikakona, vanhu vaitaura kuti nyoka yemabhunu vabva vazokurumidza kuti hai, unotoona kuti hapana unyangarira kana kuwandana baba. Demonstration once yakona, pachokwadi chaipo chaipo, pachokwadi chaipo chaipo, pachokwadi chaipo chaipo, ngatipindei musango. Ndo zvinenge zvakutodikanwa izvozvo. Kuna vanogona kuramba kana kufunga kuti hazvibudirire izvozvo izvo. Chatinotokumbirisa ndechekuti utungamiriri huri kumberi, vana baba Chiwenga nevamwe vari mukati navamwe vari kunze kwenyika vari diaspora, nana baba Vageza, chatiri kukumbira ndechekuti iyi nyaya iyi ndichiitarisa haiperere padhuze bai. Vageza kana vachinzwa audio inei kana vakateerera, iyi nyaya iyi haisi kuperera padhuze bai, ende haipere makuseni bai. Nyaya iyi inoda kutosunga dzisimbe, kunyanya wechikomana zvakuda kutosunga dzisimbe, kuziva kuti kana zvaramba izvi kwakutoita zvechiburenga chaiko chaiko chechitatu ya, because kana vana Mnangagwa vachiimbisa vanhu, vachitaurira vanhu zvekuchisidzira, vachitaurira vanhu zvokuti tokurovai, hatizosiya vakuru vedu vachidini, tinoziziva kuti Mnangagwa agara achipa mayuthi eZANU uniform kuvati masoja, vagara vachipa mayuthi eZANU mukana nesimba yokuti vaponde vanhu. This time mukana iwoyo hatiwape, zvokuti matare chinyi mapurisa zviya hatizvityi. Kukava nemapurisa anoda kuita zvese izvozvo, which means kurova zvese nemapurisa acho, nyika yese inofanira kuvhunduka. Nyika haingakundwi navanhu vashoma shoma. Saka make sure kuti mapurisa anofanira kuziva kuti vazhinji demonstration iyi unogona kurasa upenyu hwako uchida kufadza Mnangagwa, mhuri ikasara ichirarama iri nherera, aidha uri musoja. Chekutanga, simba remusoja riri muvanhu. Kana maovheti pavakanga vari kuhondo, vakanga vachiwigwa navanhu, vachibikirwa masadza navanhu, vaitambirwa navanhu kubva kuMozambique, vakomana vaenda kunotenwa vaiperekedzwa navanhu, ande muri kuzviona vachinosiyiwa kumabhodha. Saka ndinoda kuedza kutaura shona yekuti vana baba Geza, nyaya iyi mudhara iyi iri kurongeka iyi ainoda kuvhara wani ziso, kutarisa mberi maringe nezviri kuitwa naMnangagwa iko zvino. Ande muri kuona kuti uri kuwana mari yekubrataipa, yekubhaiza, yekupeya maMPs kuti kutenga maMPs vese nevanopikisa vese, kureva kuti vana Mnangagwa havasi kutonzwisisa kuti nyika iri kuti kudii, vanhu veZimbabwe vari kuti kudii. Saka ndiri kukumbirisa zvikuru kuti ipapo dai panyatso kunzwisisika vana veZimbabwe, tafanira kuti tipangwarire murodhi handei tese, vanovhara matombo, vanokungurutsa matombo murodhi, vanovhara madhibhi, not madhibhi sorry, vanovhara manhingirikini marodzi, kungoona mapurisa ari paroad block chete, pakuda ambush, kuhandirana chaiko nawo, kuareidha chaiko chaiko mapurisa iwayo nemota dzavo idzodzo, kana anokwanisa kutora mota dzemapurisa idzodzo kudhiraivha kudzishandisa kuenda kumba kwaMugabe kwamnangagwa chaiko chaiko, kana vanogona kutora mota yemauto yezero kana mota yemaCID, iwo dziya dzemasiyawo dziya dzinokwanisa kusvika paMugabe pamnangagwa chaipo chaipo ya. Kana zvakwenya kuti zvakona, aiwa isusu takutochida mudhara Geza, hatimbokuwanzai ba ya, takutochida isusu. Imi muri madhara, isi tichiri kunzwa, imi michenyi kuronga, tiri kutochida chikatombanyuka. Zvinonzi kwai nyika takaitora nehondo, tira kuti tinoitorawo futi nyika yacho. Saka mudhara Geza tokutaurirai, takakutsigirai zvakasimba
ende tiri kusapotai ende takatomirira kuti kana pakanga paita mamwe marongero vakomana vese vari muZimbabwe nevari kunze vese vari ready mudhara, musatye musanyeberwe. Vanhu vari ready mudhara kupinda musango mudhara. Vanhu vari ready zvakasimba chaizvo, chiri kutoshota chete zvombo chete. Vanhu vari ready mudhara geza. Musambotya kana kubribwa kana kuvarayirwa nevarume ava vachikepcha mamwe nhamba dzimwe dzemauto nezvimwe zvombo. Musavarayirwa. Chiripo ndechekuti rongai chete imi maitira munoita. Ndimi munodyidzana nedzimwe nyika, ndimi munodyidzana neshamwari, munoziva maitira zvinoitwa nana baba Chiwenga. Wanzi tapinda demonstration yaramba mudhara geza. Tiri kutochira izvi ngachichaye. Live mudhara. Live. Handimbotendera ba, tiri kugara navanhu tichifamba mune vanhu. Vanhu vakatomirira kuti ngachichaye, vanhu hondo yacho ndiyo vari kutoda pane kupera kufa. Ivo vasina futi. Siri vanhu vari kungouraiwa vasina futi, vanhu vachingosungwa vasina futi. Saka bheta kuuraiwa wakabata yako futi, zviri nani mudhara. Ndimi madhara acho namatotanga kuenda mberi kwedu imimi, ende ndimi futi madhara acho akarwa hondo atikutira matsimba awo. Vana mudhara geza. Saka kana chatochaya kuti munhu akagwaramba achida kuita nezvenharo vanhu vapinda murodhi vadindinika. Mudhara ngachichaye. Kana futi dzichiwanikwa padzinobuda tipei futi mudhara. Live. Zviri nani kuenda kunofa hako akabata yako. Because it's obvious kuti kana tatotanga nhau iyi kumagomo kwacho tikakundikana kupinda mumakuwa tese kuisa musoro pasi. Ndo zvavanotoita vakomana vacho vatomboda kuzotoona futi chirarama. Kana kuti tikakunda aiwa tinotenda Mwari. Saka kana nhasi unoyo mudhara ida kutaurira timu vana baba Geza, vana baba Ningi Chipeneti. Vana baba Chipeneti. Kurudzirai vakomana vachidiki. Vana Jeff Judah ndimi maiti kubatana vechikomana vachidiki vechichi ndio nguva yacho iyoyi Jeff Judah. Asi kuti uite zvako wega zvaurochita zviya. Unoda kuita zvinhu zvako une vamwe. Ndio nguva yacho iyoyi. Ndio nguva yacho iyoyi. Vananyoka yemabhunu. Kurudzirai vanhu ende tibatane. Zvinhu zvichiitwa nenzira chaiyo nemwaka. Hai musambotya munina nyoka yemabhunu. Nyika itori ready kudhara. Because already tiri makuwa kudhara. Saka hapana chokutya. Because already hapana patinodiwa nezana, hapana patinodiwa na EDF. Hapana. Kuzoona ma-election osvika kana nguva yema-election ache vanhu vanopera kuita murakatira makuwa. Saka beta kuti chatiri kutsvaga ndechekuti kana zvaramba zvedemonstration zvavari kutsidza vafana vezanu ivavo kuti tichakurovai tichazodii hatizosiya vakurorai. Mudhara gezai vataurire kuti vafana vakatomirira kutodzibata futi dzacho. Todaita zvekutosangana navafana vacho tivamamisire paground. Handi zvokushishidzirwa munoshishidzirwa iwe uri murume ane zvinotadza kuti uri murume. Pana asina zvinoningirina here zvinotadza kuti uri murume. Pana asina zvombo zvemurume. Vakutyisana zvekunyeba vafana vavo zvavanenge vachipromisana nhema zvaona naiti wavo. Isusu takatochimira mudhara kwete kutanga nhasika. Kubvira vachamisa vachiri kutofamba vachamisa ndo vairamba kuti hatiti zvokudeura ropa. Mudhara takatomirira imimi. Musambotyisidzirwa nezvinhu izvi pamudhara. Kutongononoka matongotaura mudhara. Kutononoka matongotaura kuti vanhu endei kuhondo zvatopera izvo. Saka mudhara geza tokupromisai nine tokutsigirai. Zvakasimba even mudhara Chiwenga. Vatsigira vese. Vanachamisa vese vaya. Tiri kuvatsigira zvakasimba. Although vamwe havakwanisi kuti vabudikire. But isusu chatiri kuda kuchinja nyika. Chatisiri kuda chete kushandisana nokushandiswa pakuchinja nyika pacho. Chatiri kuda kuchinja nyika kuti tiise hurumende inogona kuzomaneja zvinhu kuti zvinhu zvishanduke munyika yedu. Ona nyika inoshaya bhora, ground rebhora chairo. Vanhu vachitya mari vachiita mari dzekutambisa zvakuita kutamba nemari kubhadhara mahembe. Ona vanhu vari kungobhadhara mari dzese idzi. Pati zvinhu zvakamira munyika hapana kana chiri kufamba. Pati mari idzo vari kudzitora kupi mari dzavanenge vachibhadhara idzi. Saka mudhara titori ready. Hapana mudhara tiri kuwadziwa nenzara, tiri kuraiwa nenzara, vanhu vari kupera kutiza kuenda kune dzimwe nyika kuti amaslave vanhu. Kurarama mune dzimwe nyika tiri varanda. Hama dzedu dziri kupera kufa. Hama dzedu dziri kupera kutambudzika kudzungaira nokuda kwehurumende yevanhu vashoma rudya vachiguta. Aiwa mudhara isi tiri ready mudhara Geza, mudhara Chiwenga. Tiri ready takatomira. Kana tichienda kopera kufa, tinonopera kufa takadzibata futi dzacho. Hapana. MaZimbabwe ndofunga muri kundinzwa maCitizens. Ndo itongoripa hapana yekutamba. Todi
kana chatochaya chachaya ndopaungaridzirwa pfuti iri kuona vanhu vachimhanya mustreet vakabata pfuti ma AK47 tazokuti isusu hatina maoko. Kana yatochaya ngachichaye, ndo iripo machinda da kutaura ichokwadi, ndo itoripo chachaya ngachichaye tiri kutoida. Kuti zvavo vana Mnangagwa zvikuswera vachityisa kufungidzwa ndiwo vanogona kubata pfuti kana kuenda kuhondo chete, vanofunga kuti nyika ndeyawei. Ndiri kutoida nhau yachona. Ana Mnangagwa mutaura kuti kwaino vafana va nyika iri kutoda zvokutoridza pfuti zvokutorovana chaizvo chita kutiza chako muchatopafamba chete taura zvenyu zvokunyeba zvokupenga ichi vanhu vari kuti hatichakuda unorambira ipapo, vanhu vari kuti hatichakuda uri kutobuilda futi nhau ya 2030. Fuck off.